playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station, Kofi FM. Baba nezita rajesu Baba ndichengetei ndava wakaipa apinda mukati maupenyu wangu Baba kuda kuzorwisana neni, asi nekuti Jehovha makatipa mwanakomana wenyu anonzi Jesu Kristu kuti auye kuzofira zvitadzo zvedu. Baba nezita ra Jesu, I decree and I declare in the mighty name of Jesus Christ, ndinoparadza uye ndinotuka hondo dzowakaipa mukati maupenyu wangu Jehovha. Ndinopwanya Baba uye ndinoshoshonora ruzhowa rwakashoshwa nowakaipa Baba mukati maupenyu wangu. Leizo pradima zoto lima handa zaya Baba nezita ra Jesu, kudzwa inokuti makatendeka kunyange wakaipa akarusana neni Jehovha ngaashaye simba mukati maupenyu wangu. Baba nezita ra Jesu, ndinotuka wakaipa, ndinopwanya zvese zvakadzvarwa nowakaipa mukati maupenyu wangu, ndinoputsanya zvose zvakavakwa nowakaipa mukati maupenyu wangu. Baba nezita ra Jesu, kudzwai Jehovha nokuti makatendeka. Baba nezita ra Jesu, kunyange zvinhu zviome Jehovha imimi munenge muineso, kunyange wakaipa akauya zvine simba seya, asi Jehovha nokuda kwokuti makatipa mwanakomana anonzi Jesu Kristu, ndinoparadza hondo dzose dzowakaipa mukati meupenyu wangu. Baba ndinonyengetera nokuti makatendeka. Baba ndinokumbira nyasha kwamuri Jehovha, ishe muchengeti wangu. Baba nezita ra Jesu, musatisiya tiri tega Jehovha, nokuti Jehovha tinovimba nemwi Baba. Nezita ra Jesu ndinokumbira nyasha Baba panguva dzino Jehovha. Baba ndipei simba rokuparadza muvengi wangu. Baba ndipei simba rokutuka zvakaipa mukati maupenyu wangu. Baba ndipei simba rokupwanya zvese zvakavakwa nowakaipa mukati maupenyu wangu. Baba ndipei simba rokuputsanya zvese zvakavakwa nowakaipa mukati maupenyu wangu. Baba ndipei simba rokushoshonora zvese zvakashoshwa nowakaipa mukati maupenyu wangu. Baba nezita ra Jesu, ndinonamata panguva ino Jehovha, ndinotuka zvese zvakataurwa nowakaipa, ndinopwanya zvese zvakashoshwa nowakaipa mukati maupenyu hwangu Jehovha. Iwe wakaipa usafara, nokuti uri kunditambudza panguva ino. Ndichakupwanya nezita ra Jesu, ndichakutuka nezita ra Jesu. Ndava takagamuchira Kristu uyo akauya kuzofira zvitadzo zvedu, kuti isusu tive nesimba rokutuka, isusu tive nesimba rokupwanya, tive nesimba putsunura zvese zvakavakwa nowakaipa mukati maupenyu hwedu. Baba ndinokutenda inokuti muri mutsvene, kudzwai Jehovha nokuti makatendeka. Ndinopwanya, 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 ndinoshoshonora, ndinopwanya, ndinoshoshonora zvese zvakavakwa nowakaipa, ndinoputsanya nezita ra Jesu. Majo pradima jatalia Baba nezita ra Jesu, kudzwai mweya mutsvene makatendeka. Ndinonamata Jehovha panguva ino Mwari. Dururai nyasha Jehovha, dururai nyasha mweya mutsvene. Baba nezita ra Jesu, ndinokutendai mweya mutsvene nokuti makatendeka. Baba nezita ra Jesu, bvumo rinobva mabvazuva. Nezita ra Jesu ndinotidzokera kwawabva, bvumo rinobva maodzanyemba. Nezita ra Jesu ndinotidzokera kwawabva, bvumo rinobva kuchamhembe. Nezita ra Jesu ndinotidzokera kwawabva, bvumo rinobva kumaodzanyemba. Nezita ra Jesu ndinotidzokera kwawabva. Nezita ra Jesu ndinonamata, ndinotuma moto wokudenga, ndinonyengetera laruja katari mahanda. Baba nezita ra Jesu, kudzwai mweya mutsvene. Baba kunyange tichiremerwa, asi Jehovha munenge muinesi. Baba ndife ndakaluza hope mukati maupenyu wangu. Ndava imimi Jehovha muneni. Baba ndife ndakaluza hope mukati mokurarama kwangu. Ndava Jehovha imimi muneni, kuburikidza Baba nemwanakomana wenyu Jesu, uyo wamakatipa Baba kuti isusu Baba tive neupenyu kuburikidza naye, kuti iye Jesu auye mukati maupenyu hwedu
azotichengeta Baba ndinokutenda imwe yamutsene kudzwa Jehova makatendeka nezita ra Jesu kudzwa imwe yamutsene Baba nezita ra Jesu la ruja pradi mahanda lere jeketeri mahanda lorobozoko pradi mahanda la razeketeri mahanda raboza la ruje prodi mahanda la bazaya rebedezeke bredi mahanda Baba nezita ra Jesu lerobojoko bradi mahanda lerujeke brodi mahanda la baza rebozoto lima hambre dolohozia kataya rezoto lima hambra diza mahaya la ruje ke brodi mahanda ndinopkanya nezita ra Jesu ndinotuka mweya yakaipa Baba zose zakatumwa nawakaipa mukati maupenyu wangu ngazvishaye simba zvese zvakarongwa nawakaipa Baba ngazvikanzere Mwari Baba nezita ra Jesu ngazvishaye simba rambai muchindichengeta rambai muchindipa upenyu kunyanga wakaipa asingadi kuti ndiwe neupenyu asi Jehovha nokuda kwokuti makatipa Kristu uyo wamakatuma Baba kuti azotipa upenyu kunyanga wakaipa achindirwisa Jehovha kuti ndisava neupenyu asi Jehovha rambai muchindichengeta muchingondipa upenyu nokuti ndinotenda mamuri Baba nezita ra Jesu ndinopwanya ndinoshoshonora ndinoputsanya zvese zvakavakwa nowakaipa mukati meupenyu wangu Baba nezita ra Jesu. Kofei FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +27619164897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.